Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuwa rochi22 mumwedzi wa10 nyasi uno Mike Chimombe naMoses Mupofu wanyudziwa nombudzi mhanduwe mbudzi dziya dzawagopuwa basa nadzo dzawanyudza hwendo huno mutongi pisirai kwenda atoti imimi mabadiwa nomhosva kubenukai zuwa rokupedzisira romwedzi uno tikupei mutongo wenyu kuti muchagara makore mangani mujere. Apawo Wikineri anga agara atonyora kutoti wakanzi wari kugara makore 20 iye ari kuti kumasowe ndiko zvakareketiwa. Imi pano nyaya apo rekai tirambe zvedu takaringa kuti tione zvinopera sei. Madzibaba oshanduko aenda kurotonero manduwe panga pakanyangariwa ipapa anga kuchinzi akakubiwa kusvino zvokutoti vanhu vatombobisiwa mudaremo kuti aratidze dare mawanga nokuzvindikitiwa ikageita patinokunyepai mhandiwe kuti dzomudanga siyai dzitungane imi musaite nharo rekaita nharo mhandiwe nokuti pakanyangariwa inosara yako kamu so zvaitika ipapa rekai tione kuti zvichapera sei. Munangarwa kureketa kuno wagoenda nyasi kumuzinda wokinya muZimbabwe konyora mubhuku ronyahwa waenda kowapurura vanhu vokukinya kuti kwai makataikiwa naiyeka Odinga. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tatovhunduka kutoti wamunangarwa wari kureketa masoko masvino pamusoro paOdinga. Idi ndokokutanda kuona zvichiitika izvi nekutoti vazhinji vanototi kana ari bato rinopikisa chete aiwaba vanoreketa bato zvino pamusoro pache kuno apa waita kuratidza kukura. Rekai tione kuti zvinodini. Nyasi wamunangarwa wangu wari kuparura yavanoti National Youth Strategy yavari kureketa kuti tida kubatsiridzawo chidiki kuti waite kupfumvura munyika medu muno. Rekai tione mhandiwe kuti wachazviita sei nekutoti zvinonyanya kuhwadza kutoti zvese zvavanoreketa vanosenzesa mari dzonyika asi wachiita kupa vanhu bato ravo basi roZANU-PF. Nyasi vanhu watoseka vamwe vachigofara papuwa mubairo kune mufana uyu anogara akatakura zibhegi anondozviti comic elder. Welcome. Rekai tione zvedu kuti zvinopera sei. Kwaina munangarwa mufana ayu ndiye mumwe wanhu vari kuita kudadisa munyika nokuti zvavari kuita vari kukona zvizvino kuti vatsvagire mabasa vafana vavo kutambura kwega uku. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikundoramba tichiringa hedu kwazvinenge zvichienda nako. Vanhu vari kunzi makanzura omatunhu maprovincial councillors pachirungu agoti wamunangarwa nodaro paramende ngavaende kudare dzimhosva vapindure nyaya kuti sei waribe kuisa mutemo wekupararira kwemasimba devolution pachirungu. Rekai tione kuti zvinopera sei nokuti vari kuti takandogara mhandiwe tiri kuziva kuti tiri kuitei paribe chatiri kukwanisa kuita nokuti paribe chiri kuseenza panyaya dzinofanira kunge dzichiitiwa dzekupararira kwemasimba. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai kuti nyaya yacho inenge yazohinika chere kana kuti inenge ichipera sei. Nanyasi uno kuchiri kundopuwa mhandiwe masoko nevanhu vakasiyana-siyana masangano akasiyana-siyana nonyaya yo2030 yoZANU-PF iya wakomana pakanyangariwa. Nyasi uno boka roIbheju rikaZulu ringere kutopawo mureketo waro kutoti tiri kuzvidaba tiri kuzvibvuma tiri kuzvitendera tiri kusekerera zvakadaro. Rekai tione kuti zvinopera sei. Vanobva vanyatsoreketa kutoti vana munangarwa vanhu vogukura hundi saka chii chavanoda kuita. Rekai tione ipapo kuti zvinoenda nokupi zvichipera sei. Ziyambi ndiye mumwe wanhu apa mureketo wache nyasi mhandiwe akati gwaro ramuri kureketa roBBI ndiri kuriziva kwai gwaro ri
ndiri kukona paureketa nozvaro kana kuti ndiri kunyepe kuti zvakatekera sei kana kuti zviri kudii, nekuti igwaro rabva ribe kubva kuvakuru vebato kana kuti kuvakuru vehurumende. Pai kana pazoita zvinenge zvareketeka tinokunyepai. Rekai tione kuti zvinopera sei, nekutoti ipapa kana pakadarika panonyaya apa panonyaya. Rekai tigoona mhanduwe wamwe wagototi zita raiye Guvheya Chiwenga rabuditsiwa kuti kwai ndo zita riri kuseenzesiwa nomafata checheyo katolike wari kunzi wari kuda kutora ivhu nevanhu vakagara vakavaka dzimba dzavo kubva gore ra2019 dzinosvika 300. Hei, pakanyangara. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, nokuti kanzuro reguta raHarare ritoti tikuuya kokubisa ipapo. Wakomana nyaya yevhu muZimbabwe unoita kusaya kuti chii chaizvo. Mapurisa oZRP agobuditsa manhambawo dzimotika vari kuti iwo imotika dzakopinda dzichija mapunho matsvuku kuja maraiti matsvuku akatsvuka kuti piriviri. Kwai kupinda mared robot mhanduwe ikoko kwai takaisa makamera saka makamera iwayo ndiye ari kutora nhamba idzodzo wabuditsa. Imimi gongwarirai moita bauro kuti kana mabuditsiwa zita nhamba yomotika yenyu moenda kowaona mupedzerane nawo zviite zvisvinu. Kuno vaChina vari kunetsana, wairi wacho watosungiwa wachinzi wapusiwa mudare nenyaya yekunzi wari kunzi wakabira vabiyawo zviuru 400 zvomari yekuAmerica. Kwai anonzi Jiru Nali Miao iwawo wapuwa mabhero ro500 pamunhu mubodzi. Rekai tione kuti zvinoenda nekupi chaiko, nokutoti yei pakanyangarapo. Apawo vamwe kambani wavo China yange iri kuchera muChristmas pasi. Mhanduwe kwai yakutoti taakubenhukapo kare, iri kutouya ichinyepera kuti kwai tida kuita musangano nevanhu vari munharaunda iyo kuti tirekete nawo tididi. Mhanduwe haidi kana iko kushaya mashira kwacho mhanduwe kwakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi, nokuti yei paribe chisvinu ipapo, paribe chisvinu chaizvo. Ticharamba zvedu takaringa kuti zvinoenda nokupi, asi pakanyangariwa. Hurumende yagonziyo yazoti idiwo takaita kupotsa kuona kuti chibahwe chedu chinokwana. Aiwa chiunzai henyu chibahwe kana chiri kubva South Africa kana kuZambia kana kuTanzania chaiko, ngachindouye nokutoti pakanyangariwa. Wagototi tanga takaita kuvhiringika. Ipapa wokuSouth Africa wari kufara nokutoti wanga wasungirwa kuti chawo chibahwe chireke kuenda kuZimbabwe zviri pamutemo. Tikaititi makorokoto ipapo wanhu wareke kugopfa nzara. Tikaringadza mutambo izvezvi kureketa kuno Michael Onisi adzingiwa basa somurairidzi wemaWarriors. Rekai tione mhanduwe kuti zvinoenda nokupi. Apa kupera kwomwedzi, kupera kwegore rino kuAFCON kuri kuendiwa, tinenge tatoone umwe munyowani paribe chisvinu ipapa. Rekai tione dai akasatoenda achekuFIFA kuti timubhadhare makutukutu wemari yaaribe kuseenzera, nokutoti panenge pakanyangariwa ipapo. Rekai tione kuti zvinopera sei chaizvo. Apawo Zimbabwe Cricket nyasi yahwina mutambo mazuva 5 uya ikaja chikwata cheAfghanistan. Yahwina kokutanda mumakore okubva gore ra2013 inge irimbombohwinapo kare pahumba payo mutambo mazuva 5. Tikuti makorokoto anga ari kupenya ipapo. Aiwa ndiRichard Ngarawa akaratidza kuti aiwa ndinoseza ndinoziva izvo ndinoita. Tikati aiwa zvisvinu, rambai makadando. Toringadzirikitika ipo pasi rese kunyanya muSouth Africa. JMPD yagoburika ikati tasunga mapurisa eSAPS vanosvika 1 nokuti wanga wari kutora ivhu romakorokoza wachitekaidza nomotika iyo hurumende yemapurisa. Wakomana
rekai tigoona kuti zvinosvika kupi izvo zvinoti pakaita kunyangariwa ipapa. Apawo paNyaza Rusufi agoti tabisa mapanyaza tikuyabisa tozoita kuti waite mbichana wachienda kofundzisiwa kuti waite mapurisa omotika omugwagwa. Tikati itaidi, asi anga ari kuziva hache kuti aiwa muferefeti anoferefeta mapazi ehurumende, public protector, iyeye kwaianga ari kutoburitsa nyaya iyoyo kuti aiwa mapanyaza akaisiwa zvisiri pamutemo. Orererere, tikaitione kuti zvichapera sei. Ukuwo Jacobho Gedleyichekisa Zuma ndiye munhu ari kutidza ndipomotera wokomana kureketa kuno agonzi nodare rokuPretoria abise mari inoita mamiliyoni omari emuSouth Africa 20 zviuru mazana mapfumbamwe 28.9 million rands pachirungu yaakabhadharirwa kano hurumende achiita kunyaya yemagweta achienda kunyaya dzache dzaaihwira idzodzo. Pakanyangariwa kana wabuda musimba idi panoita unoita kupachamuriwa chaiko kana zvadari. Tikaitione apawo nyika yeSouth Africa kwaiyatadza kuendesa vanhu kumitambo yorunako yopasi rese, kuMiss World, kuMiss Universe naMiss Supranational, kwese kwaiyarambidziwa ichakona bakuendesa. Zvakaita kunyangarira chaiko. Tikaitione kuti zvinopera sei. Waramaphosa vari kuti kusvika zuva ro21 mwedzi uno inokugodhongwana ari gurukota romari ndiye anenge ari mbori mutungamiri wenyika. Wakomana aiwa makorokoto. Rekaitione kwazvinoperera. KuUganda kuri kunzi kwapfa vanhu vanopfuura 60 paitika tsaona yomotika zhinji mhanduwe pamugwagwa unobva Kampala uchienda Gulu. Mweya yawo ngaizorore murugare wanhu iwawo. Ucheche Roma kuVhatikeni watiwo wakubenutsa zvinhu zvawakagotorera vanhu vakanga vachigara kuCanada warungu wasati wasvika. Tikuti makorokoto vanhu vatemaka vazhinji vacho vanenge vachitorerwa zvinhu izvozvi. Kuno rikaiti kuona kuti zvinopera sei. Tikuramba tichindotenda kuti zvakanaka zvakadando. Apa kudzasi koIndia wakomana kwaichikopokopo chomutungamiri wenyika chamhara pamugwagwa. Mugwagwa ukanyura mhanduwe chatoita kunyurira zvokuti watozoita chokusimudza nokupusha nomaoko chaiwo kuti zviite zviri nani. Wakomana idio nyika dziri kutambura dzakasiyana wakomana. Tikaitirambe takaringa. Apawo chinohwadza America izvezvi iri kuburika unzi yagwarasha vamwe vanhu vairi mhanduwe nyanza yoPacific wavari kundoti iwawo vanenge vari kuuya nezvinodhaka munyika yedu yeAmerica. Wakomana idi dai warekawo dando iwo waTrump, nokuti paribe chisvini ipapo. Tikaitione kuti dzimwe nyika dzichaita sei, asi rimwe zuva kuziva kwedu zvinozondobenhuka basi zvikawaputikira kuhusu chaiko. Tikaitirambe takaringa hedu kuti zvinopera sei ipapo. Panyasi Mabuja rikaiti gumire pano ndini wenyu mhanduwe onhawu.